ila ndisi ndakauya nenyaya yakabvunza vakaendesa nyaya kukoti. No, inini ndaiti kubvunza kuti iri kukoti ipi, saka kana muchiri before the court iri kukoti ipi. Bvunzayo vakakupai nyaya yacho. Tatambudzika izvo. Tatambudzika mombe 7 hatitorina kana kuti kurima kana chikafu chacho hatina. Ndo panotoone bhengi rezvizukuru zvamunoona zvababa vari pazaidha. Ndodo gogodera ndo panotoone ne start yekuti ndo patairarama napo. Hapana pambatuke ndikati pandingagona kuti ndichitirarame napo. Muri Zimbabwe gokwe yazviita zvekare. Tiri kuno kunzvimbo yekugokwe kunonzi kwakuirirana. Tiri kunzvimbo yekwamabani. Now pane mhuri inonzi yekwapikita yakashaya mombe musi wa12 November 2025 gore changobva kupera irori. Mushure mekunge vashaya mombe dzavo vakatsvaga for close to 3 weeks vachitsvaga mombe idzi. Now vakazowana yatingati lead yekuti mombe dzavo dzakanga dziri kune imwe nzvimbo inonzi Nyamazengwe. Vanotera mapost edu pa JCTV Africa munorangara kuti takaenda panonzi pa Nyamazengwe Secondary School kunoinstalla Starlink ipapo, asi hatisi kutaura nyaya Starlink nhasi. Zvaitika kudaro vakasvika ndokubva vabvunza kuti ko mombe idzidzi akagumisira kudziona ndiani, ndokubva vazodirectwa kuna kansela vanonzi kansela Chikumba vari mubato re-CCC vakamirira kunzvimbo iyoyo kwakuirirana kuward yamuchanzwa pavidhio. Now nyaya iyi kansela vanoti vaudzwa nyaya iyi vakati vachaposta mumagrupu kuti kana aripo anenge akaona mombe dziri straying vachazivisa kuti dziri pakati oro dzakawanikwa pakati kuitira kuti mhuri iyi yekwapikita iwane kuziva kuti mombe dzavo dziri papi. Now pakazonoipira nyaya ndepekuti kansela vakaratidza baba vapikita nemwana wavo mapictures emombe idzi kwadzanga dzaonekwa, ndokubva vati aiwa tichataura nemunhu akaona mapicture, akaona mombe idzi akatora mapictures akaposta pagrupu kuti mubatane naye kuitira kuti muzive oro pane mombe dzenyu. Mushure mekudaro kansela akazochinja statement kana kuti akazochinja maitiro mukutaura kwavo. Vanoti kansela the following day akazenga akuti ayo handichakwanisi kukupai nhamba dziya nekuti munogona kuzosvika mukanorwisana nemunhu uyauya akatora mapictures emombe nekuti mombe dzenyu dziri kunzi dzakadarika munyati. Munyati ndiro rwizi runogandurana Mashonaland West ne Midlands inwa ndo gokwe. Saka ndataura nemhuri yekwapikita vachitsanangura kuchinyuto chavo pamusoro pakansela vachikumba vachitaura kuti aiwa vachikumba tinokumbira kuti vati releasewo information yekuti munhu akavapa pictures akapostwa pagrupu nhamba dzake ndedzipi, uyezve isu toda kungoziva kuti pane mombe iye zvino zvindepapi, nekuti kubva pakatanga kansela uyu kuchinja kuti asachape mhuri iyi information yekuti mombe dziri papi, ndo pakatangira nyaya yavo. Vakazoenda kumapurisa vakanotaura member in charge akati kuna kansela anofana kunge achireleasa information kune vanhu ava kuitira kuti vakwanise kuziva kuti mombe dzavo dziri nechepapi. Saka ngatipinde muhurukuro yataita nemhuri yekwapikita, but taita hurukuro nemhuri yekwapikita tapedza nayo. Ndakazofonderawo zvakare kansela vachikumba kuti ndinzwe kuti nyaya iyi yavari kunenedzerwa nemhuri yekwapikita vanoitorawo sei. Ngatitange tanzwa hurukuro yandakaita na kansela kuti ivo vanoiona sei, uyezve nyaya iyi vanoiziva here. Ngatipinde muhurukuro yandakaita na kansela munzwe kutiwo vanotiwo kudii, and then tozopinda munyaya yemhuri yekwapikita ichisanangurawo divi rayo renyaya. Tinotenda mhuri yeZimbabwe, kana kari kekutanga kusvika pano pachannel pano pa JCTV Africa, garai masubscriber, tenai on bell notification kuitira kuti musarasikirwe nenyaya dzese dzinenge dzichiitika kuno kunzvimbo yekugokwe, nekuti gokwe kana yavhura hombe isusu tinenge tiripo kuzonzwa kuti zviri kufamba sei. Ngatipindei muhurukuro yandaita nemhuri yekwapikita vachitsanangura zvakare nakansela vachikumba vachitsanangura kuti zvakafamba sei.
Zita rangu ndinoitwawo Canaan Jethro Mutero, ndiri mutori wenhau. Munonzani? Ndinoitwa Canaan Jethro Mutero, ndiri mutori wenhau weFly Media neJCTV Africa. Wechi? Fly Media neJCTV Africa. Eh. Ndine nyaya yandaida kunzwawo response kubva kwamuri ka. Pane mhuri yekwapikita vanoti vane chinyuto nemi pamusoro picture ramakavaratidza remombe dzavo dzava. Hello? Handi munoda kurekodha call yenyu? Yes, ndiri mutori wenhau sezvandataura. Tati munoda kurekodha call yenyu? Ndiri mutori wenhau, ndo basa rangu. Ndoziva sei kuti muri mutori wenhau? Ndakuudzai pakutanga kuti ndiri mutori wenhau. Ichinzi chii media yenyu? JCTV Africa neFly Media TV. Right, indogara kuward 11 GOKWE North. Munouya ikoko motora nhau dzenyu. Taikwanisa kutaura pano pafoni because ini ndiri kuHarare. Pafoni handikwanisi kutaura nyaya yenyu yamuri kutaura iri before the court, saka handikwanisi kutaura nemu pafoni. Okay, yakaendeswa kukoti ripi? Ina handisi ndakauya nenyaya yakabvunzai vakaendesa nyaya kukoti. No, inini ndaiti kubvunza kuti iri kukoti ipi, saka kana muchiti iri before the court iri kukoti ipi? Bvunzai vakakupai nyaya yacho. Wait, ini vakangotiudza kuti makango withhold information yavari kuti ndozvandati chibvunzai vakakuudzai vanoziva kukoti kwavakaenda. Havana mbotaura kuti vakaenda kukoti. Ndoda kunzwa kubva kwamuri side renyu kuti inini nyaya iyi muri kuiziva here? Handitauri nyaya iri before koti pafoni. Nei madaro kansela, toda kubvunza kuti muri kuiziva here? Ndiwo mubvunzo wandingoda. Ndati nyaya iri kukoti, handitauri nyaya iri kukoti. Bvunzai vakauya nenyaya yacho iyoyo. Kana kuti nyorai itai zvokunyora zvamunoda kuziva moita zvokunyora. Namba dzangu ndidzodzo. WhatsApp. Ndoda written Ari kuberekwa ndiani? Zita rangu ndipachuka ndisandasipikita. Alright. Dzatichingamidzwe zvakare vari kurutivi rwangu zvakare makadi zvenyu? Ndiri pangu makadi mhuri yeZimbabwe, ini ndoitwa masandasipikita. Dzaitimbodzokwa kwamuri baba, ndimi mandipira nyaya iyi. Toda kuti mutipirewo kumhuri yeZimbabwe vasati vainziva kuti nyaya yakamira sei, kuti zvakafamba sei kuti mombe dzenyu dzichayikwa, uyezve chinyuto chenyu chiri papi. Ngatipinde munyaya, nyatsotsanangurai kuti zvakafamba sei. Nyama dzangu dzakarasika ndakatishaya kubva musi wa 12 November. Ndadzichayikwa, ndakatora nguva ndichitsvaga nekuti haungangomanyi kuti dzadini. Ndagara ndakazoniripota kesi yangu kuNembudzi yapolice camp musi wa 19 uri musi weFriday. Musi wa 20 ndava kumba ndadzoka, ndakazowana kansila akadaidza mwana wangu mukomana ari pano achazvitaurira. Adaidza kansila kudero akabva avhura achiti auyaone picture yemombe dzandaisikwa pafoni yangu. Akabva amuratidza akaona mombe ndidzi. Mwana akazondidaidza akati baba uyai muone mombe dzatikuratidza nakansila papicha. Ndakasumuka ndikaenda ndikanoona mombe idzi i7 hadzi 6 yechirume 1. Ndaratidziwa ndakapera simba ndikati kuti ndodina nhasi handina simba. Kubva ipapo handizibei. Ndakati kansila sezvo mandiratidza ndoita sei? Kazi chimbomirai, iye zvino ndiri bhisi, mozouya mangwana because yanga iri around kuma5. Mozouya mangwana ndokuti ndokupai nhamba dzouye andikandira pagroup. Kana ndakupai nhamba ndokuti muchinoona padziri. Achitoti kwanzi dzachinzi dzakuwambuka munyati. Ndikati zvisinei, ko dzakupenga iyo? Kati handichanyanyi kumubvunza zvakawanda. Apo naapo kwakabva kwavira, ndakarara handina kuvata, chingofunga. Ndichimukira kumba kwake around kuma5, ndakanomusa ndini. Ndasvika kumusa akabuda akati baba dziya ng'ombe dzinonzi dzadzoka kumhiri kwadzadzinzi dzaenda kuna munyati, dzawambuka munyati. Ndikati
ko dzakupenga here zvikanzi ai ndatomufonera izvo ndatombotaura naye Murizi anadzo ndiye uyu kansila pamba pake adaro ndikati aiwa chindipai nhamba handichagoni kuenda musango kuti nditsvake nekuti ndadodziona ende zvisina kana fananidzo. Ipapo pakare ipapo akabva ati munhu ane nhamba ane foni yemombe idzi ane picture idzi ati nhamba dzandoshandisa ndedzekubhotswana. Ndikati dzava dzekubhotswana hadzishandirani sei zvikanzi aiwa ndozvandakuudza hamugoni kundipikisa. Ndikati right. Ndakabva ndati aiwaka ndine mwana wangu yane foni yeWhatsApp chirega udi uzomukandira iye. Mwana wangu akabva asvika kwazvo asvika ndakadzokerazve kumba kwake ndadosvika paya ndano mwana wangu akati zvamakuda kuita nhamba dzacho handichakupii nekuti makuda kundingwarira. Ndakaona kuti iye wachinja kufesi akudoita kuredza kuda kutsama kuita sokuda kundiita sokuda kundigumisa so munhu ari pamba pake takabva taguma ndikati mwana ngatidzokerei kumba. Ndopandakazoenda kune mbudzi kunoripota nyaya iyi kumapurisa. Saka tazodama mapurisa aya takabva namemba inchaji iko kumutora ndokudzoka ndokusvika pakwirirana. Tasvika pakwirirana takaona iye akapaka motikari yake ari pakwirirana kati uyo vachibva vati haendei ipapo for sure. Memba inchaji vakamudana vakamubvunza zikanzi iwe ko uri kuita sei kune nhamba yemombe nenhamba dzemunhu akakukandira mombe idzi dzababa unokuvaziva here. Zikanzi uri kutenda here kuti shuwa wakawaradza mapicha. Zikanzi zvakanakanaka vakamusainisa right hapa. Zikanzi iwe taura zvakanaka nyaya uri kutamba naye sei kutamba nemhembe inchadzokwa nembudzi. Vakachikana naye from 2 o'clock kusvikira kwaenda kuma to 5 vakazoti aiwa ndoda kuti muuye kwanembudzi yamosi imi baba namawitness enyu aivapo. Takazomuka mangwana toenda kumutora kuya ndokunosvika ndokutanga kutogwa statement haana chaanoramba chero izvezvi haana chaanoramba kuti ndakavapa mapictures asi ndakadelete. Ndo paakufira nyaya yangu mapurisa aya voti chimirai nokuti mapepe enyu toda kuti amboenda kunoriliziwa kuti anobudirira here kuti henyu inde for the court tozokuudzai. Tadzoka takagara wiki ndikaona kuti nyaya yakugarisa ndokuenda kumutora kuya tonosvika kuya vakuti kwai nyaya yenyu haina uremu. Kwaina uremu saka ndoita sei. Zvikanzi imbomirai timboita inquiries. Ndopavakazoguma ivo nanhasi kuti ndichinda mapurisa akuchinja vakuita sokuti inini vakuti mongoda kunetsa imi handichaoni kana ingo musoro wayo kana kuti ndidii kana uchindipai transfer letter. Kwanzi aiwa hakuna kwamoinda mhemba inchaji vanoti nyaya yenyu inongoperera pano asi kuti tichiona kuti way forward nanhasi vangoti chimbomirai ndopaguma nyaya. Ko uyo ane nhamba dzakatumirwa paWhatsApp dzine akaona mombe akadzitora picture nhamba dzake makadziwana here? Hatina nokuti iye ari kuramba nadzo ndopave nenyaya anoti ndakatodelete nhamba ndopaguma nyaya ipamanje oti ndakadelete but pasina 2 days because inini akatiradza musi wa21 ndichinoti chindipa foni nhamba dzowo yakukandira pai pagroup ndopaatanga kujika manje kuti nhamba dziye handichakuda ndaona kuti makangwarisa kusvikira memba inchaji ambomutsvuka kuti vatondiburisira secret yekuti waapapi nazo vanoti kwai hatichambomudana. Zita rakansela uyo anonzani? Fari Chikumba. Alright. Ndiye kansela wekunzi Bokweni? Ward 11. Alright. Iri under chi? Nembudziya. Iri under Nembudziya. Ndingakuti chief makore haki. Alright. Ari webatori? Wetribusi. Okay. Ndombo yakwamuri mukoma. Imimi titsanangurirei mafambiro akaita nyaya kuti zvakafamba sei? Ndofunga zvarondedzera baba chandingangotutsira sekuti zvichina umbowo. Ini ndini nyaya kutanga kudanwa naisitongowati baba kansela. Ndiye akatanda kudondidana ndichibva kumunda ini ndikatomira akanditi mwanangu panauya mwanangu yaumbonditaura mombe dziya ndine mapika andakaratidziwa aya ipapo yanga iri Friday iye achiti sakusera zuva achiti ndandirwara ari kurwere rwamai vake adero achingotanga kundiratidza foni yake inini ndakatomutendekera nechigumwe changu ichi ndikati iyi mombe iyi ndinhingi baba iyi ndinhingi ndidzo mombe dziya baba ndikachichereka ndikurure ngoro ndichiudzawo vabereki pamba apa vabereki vakauya zveshuwa
akabaita sezvaakangoita kundiratidza ini achibvura foni iya baba munhu mukuru namai vakatotendeka kuti mombe dzedu zveshuwa baba maita kansela ndidzo zveshuwa tikatofaravo chaizvo kuti kansela wedu ndofunga zvinhu zvaakuita dambudziko redu ira rave kusovhika adero ndo baba namai vakauya pane vaitovepo pane zvimatakshop zviri murani medu munonzi mamabani vanhu vaitovepo nefekti ini asati anoratidza anoratidza vanhu akanga atovaratidza achizoratidza ine vanhu vaya vaivepo vose paruzhinji vanhu vaya vavotoita kupuresha vachiti imimi dai maita imimi vana vamawere nezvamaratidzwa mombe aiwa chitopiwa madetails izvozvo munovata matonove kubva mubhazi munde kwaari kureva kuti mombe dzirunzi dzakudayambuka bhitini kuyambuka munyati zveshuwa paya iye akati sezvatagona baba akati aiwa chimbomira ndibhizi ndiseche information yemunhu andisendera mapikisa ndo zvaakaita iye akabva aenda kwakwirirana sezvangorondedzera baba asi ndingopa chirongotaura kuti semwana ndini first munhu wokutanga kundiratidza ndizodana vabereki ndikatotaura kuti baba nemazita adzo ndikadovaudza asi umbo hwakangofira ipapo kuti achitipa tikadombochema ona ikati baba zvino shuwa baba mungaitawo zvinhu zvakadai kuti musvike pekuti moita like semoda kuvhikerera mbavha imi mumiririri wedu takakupirewo nyaya zveshuwa ndinoona kuti semumiriri wedu baba matoshanda chaizvo handidzo mombe baba chitipa information vakaramba nayo ndo pakafira ndo pane umbowo iko zvino pahudi. Alright, imimi muchishayiwa mombe dzenyu chakazokupai kuti muzonosvika pamurikunzi apa makanozindobatsiri zvakafamba sei? Nyazotsanangurira kuti mashaya mombe zvii zvakaitika kuti muzosvika pakuzonzi muzowana information yakachibva kuna kansela. Ndikatoti kansela uyu kuna baba chaiko saka kansela bhozi ndo watosapo kansela sevamiriri vedu ndo watotanga kupa nhau dzakaita saidzodzo kansela nhau takamupira iye ndikati inini pache zvangudunga munhu ndichitomupirawo sababa ndikati baba so mombe akati mwanangu dai kuri kuti kana kuti mombe dzima mune mapiki asi zvisinei mwanangu ndiri kuenda kumeeting kumutora kana ndikaenda kumeeting ndichanoisa pagrupu remakanselors negrupu remaprazi ndikandewo mwanangu titry zveshuwawo ndikatofara kuti baba sakansela munhu watakavapira nauya shuwa ari kuratidza kuti ari kutogwadziwa nezvinhu zvaitika mudunhu make asi ndo chimiro chakazovepo kuna kansela wedu ndo chimiro chakazovepo handidi kutapudza kana kuti pane zvataugona baba ini ndingopa pakuti chaizvo ndini nyakutanga kundiratidza ndikanodana vabereki ndofunga kana kuti chiso muri kuchiona is very old but vakatongoya one na one vachitongosvika chito kuti ndidzo mombedzi. Mombe idzi mama nenguva yakadini muchidzishaya? Mombe idzi ndikati takadzishayiwa vana va1 November 12 from 12 November pasina kana umbo hwekuti kana kuti pane watiri kumbobvunza kana pese takambozama kuti tibvunza tasingadziwani umbo takatotanga kuhuwana ipapo pamapiki ndo patakatanga kuzowana umbo hwemapiki kuti zvinhu zvedu zvaita tagurwa makumbo asi ipapo pekungoti kansela mapikisi aya akazoramba nawo sezvarondedzwa baba ndo chimiro chakazovepo. Alright, ndichimbotaura nemi makataura nyaya imi yekuti izvo muchisvika munzvimbo yekunyamazegwe pane vanhu vakakupai information yekuti pane ng'ombe dzaonekwa ungatitsanangura kuti chichakaitika ipapo? Munzvimbo yenyamazegwe takasvika sevanhu vaitsvaka pamagirosa chaipo tikambobvunza tichainda vamwe vakatiti munhu anolokuza anochengeteswa zvipfuwo zvinenge zvisingonderereka zvisina vanhu nevanhu vemutemo ndepanonzi paplazi pachuma zveshuwa paplazi pachuma takasvika tikawana aripo tikamubvunza baba so itobva kwakwirirana kwamabani so asi chuma akakwanisa kutirondedzera kuti mazuva pari zvino hapana mombe asi panyamazengwe pamagirosa todzoka takuti takudzokera kumba tashayiwa vanhu vaive panyamazengwe vakatibhejera vakati aiwa chuma hangadero pane masitiri aripo pane mombe dziripo dzisina vanhu dzisiri kuonekwa asi chisambiso chakatishamisa tichisvika tichibvunza uyaya chuma uyaya chuma yakatirondedza kuti kansela chikumba andifonera usiku
achiti iye tiri kutambudzikawo kuno kuenda kwamabani tiri kutsvaka ng'ombe dzakarasika so kamukangodziwanawo mogona kutizivisa pakuti tiziva kuti waitsvaka zvino umbowo hwekuti ari kuda kubetsera vana vake here kana kuti anga atove nedzimwe pfungwa dzaanadzo. Ndipanga achangobva kuwana information, panga achangobva kuratidza mapiki here kana kuti aiwa hapasi hapasi. Vanhu vemunharaunda vakatiwo kudii pamakasvika muchitsvaga panyaya yemombe idzi? Vanga vari pamagrosa vakatiwo kudii nenyaya yeinformation yemombe dzemastreets? Ndingati vanhu patakasvika panyamazenge pane murume watakatanga kuona chaiye anoti iye havarume taakudodzoka taakudzoka kumba pana kwirirana. Murume akatidana futi akati tadzobvunzurudzawo vakomana vangu vemombe vanopfudza vakati mombe idzi zveshuwa chimiro chemombe dzamuri kureva idzi. Mukomana wangu ndazomubvunza anoti izi ndichinotorawo dzedu kuti tite basa mangwanani ega ega ndichiinda patinotora mombe musango. Mombe idzi chimiro chamuri kureva idzi chemuti pana vanhu vakachionedza mombe dzakadero aiwa dzakaonekwa muno muarea yenyamazengo. Tombodzoka kwamuri baba, imimi chishuwo chenyu pamwoyo penyu pamusoro pemombe idzi zvamuri kuda kuti zviitwe kuti mwoyo wenyu udekare, uri pamuri kufungidzira kuti pakarasikira mombe dzenyu ndepapi? Pandinofungidzira kuti pakarasikira mombe dzangu, mombe zvechokwadi, information isina kana kuti kudii. Mombe dzakaonekwa panyamazengo pari close nemafarms. Mamai chaiyo ini ndoenda musaendaenda koripota kesi yangu konekudzi ndakamira so ndichangoti bhei panyamazengo ndisangana mamai akura bhazi vakataura kuti baba muri zebva muchirega kutsvaka mombe idzi dzakatopinda mapurazi zviri clear ende dzine 2 days chivata pamunda pangu. Ndikati aichokwadi mhai zvikanzi hadzi dzoga dzakanaka, hadzi dzoga dzine hapana hono chinhu. Ndakabva ndati chokwadi information yemombe dzakapinda asi kuti chinhu chokuti kwai ndichitaura chokwadi kansila azochiva chete kuda kutira zvake mombe izvezvi information ana kutaura chokwadi information ana chandaishuvira ina handina chandoda kwayo ngaangondipa nhamba dzemunhu uyu akamukandira right nenyone zero rangu ndinopenga here ndinganotsvaga mudondeni ng'ombe nchiziva dziri mufoni ko chaanorambira nenhamba dzacho kana iyo polisi atadzawe here kumuita kuti abudise nhamba ndo zvinondishamisa ndo zondiremera asi kana ndigoni kuita nowe munyika muna vanhu saka ndakaisa kuhurumende. Mukombe zvamuri kufunga kuti zviitwe panyaya iyi kuitira kuti mukwanise kunowana pane mombe ndezvipi? Ini chishiro changu ndaifungidzira kuti vemutemo vaigona kuona kuti vangamisa sei panhau yakansela nekuti ndakavarondedzera chimiro iye atiratidza mafotos chero isi taitopfungidzira because takatozvibatawo sezvairondedzerwa zviri kurondedzerwa nababa. Takamuzifunga kuti titore mutemo tite wedu asi tikaona kuti aiwa hazvisevenzi ndikaitise kumutemo ane tariro yataitarira kuti ndofunga kuti ndo zvichaitika pamutemo asi sizvo zvakaobuda zvataifungidzira. Ndo zviri nyaya kuti shungurudza kuti mombe takatodziona imhenyu patiri nekubva semurondedzero wadaita tiri kudoshungurudzika kuti hatizivi kuti mutemo ungaita sei kuti uyu murume uyu aite kuti information yemunhu akamuratidza mafotos nechimiro cheng'ombe ichi aiwa chibude titangire ipapo iye abuditse umbowo hwemunhu akamuratidza mapics emombe. Unaho akudoita one zverisabo hauna right. Imimi munofungidza nekunzwawo nerunyerekuro rwavanhu muri kufungidzira kuti information yamuri kuwana tongoti information yamuri kuwana iri kuti kudii pamusoro kune mombe dziri kunzi dziri papi kana dzikarovera papi? Panzvimbo chaipo chaipo kuti tichiti iwo tichiziva nekuratidza mapiki kwatakaita ndingatoti umbowo hwatiri kuexplaina chaiko chaiko iwo kuti kubva 12 November umbowo hwekudoti chimiro chemombe dzakadai chamuri kubvunza vabereki kunyamazengwe tatoinda nevaitowo pamagroceries vanhu vaitsvaka nekubvunza
patakatotanga kuti wanei umbowo chaiko unodo zero kuti takatoti kuda tagutse tozorodziwa kanzela wedu awatiti nenenge zvinhu waratidza kuti semunhu womutemo wamiramira asi pakataratiza ipapo isu tofunga kuti tatozorodziwa dambudziko redu asi pakucho chiti manje tichifambira nakudziya kuti achitipa umbocha huzere hwemapiki emombe kanzela akatidza kuti aiwa handichakupinda akadhilita ende ndikakupai mimi umbowo imi munogona kunoita violence nemunhu akandikandira mapiki aya ndikatombomuonesa kuti baba violence atoita ndeye imi muripo face ndimucha paground munhu womutemo wekutanga kuti violence atogoita ndeye imi muchingodo mukati makatimirirawo sezvinhu zvamadotiratidzawo kuti akoidzi tikakutogutsikana tikati aiwa ndidzo asi wakadidi kuti achiti kuti ndikupei mimi ndikupei munogona kunoita violence nemunhu andikandira mapikisa tikatombomuonesa kuti baba kutaura kwamoita koita sekune imi makuda kudefenda mbavha hamuchamiriri hamuchairatidzi power pavana vamakamiriri ave munzvimbo menyu hatizidi baba makurere yakatotonedza kuti aiwa makuda kundimanyira makuda kundiindirira mberi saka aiwa saka ndichada kupii namba dziya nemapikisa aya handichakupii right zvaaffecta zvakadii mhuri yenyu nyaya iyi uyezve zvipfuwo izvi ndotaura kwamuri sesemwana kuna baba zvavaafecta sei muupenyu hwavo nekurarama kwavo handingati zvinhu zvatoafecta zvisingatotoiti idanga iri ende panguva yazvakaitika ndo panotove panguva yekuti ende ini kubvira mwana chero vabereki torarama nekuita mabato emaoko ekurima nguva yacho zvakatoreka paitofanika kana kana kuti neeji yababa uchero muchiona zvavari papa munhu akuti angona kuti kana kungowa zvizukuru kubvira kana isu ndo runotori danga hatina kutorima isi indotori nzara hatina kutorima zvino umbowo taingokungodai kuti ngatibudei takadai timunotsvaka kwakati kurima kana chikafu inodori dambudzo inoti affect hombe hatitorina kana kuti nditi pekutangira zvakadotipedza pawa izvi kuti titi semwaka wokuti titi tirime afrika yacho inotori hombe chikafu chacho inotori dambudziko danga rose rakaenda mombe machi dzanga dziri 6 mamhou chikono chechi7 ichi chaidomwa ndo chechi7 pamamhou pana mamhou 3 ana mazamu okutoti iye zvino kanganisi imwe yacho indopa waitotanga kubereka pane dzina mazamu kwete yekufananidza dzina mazamu imhou 3 tokazi ndo rechifo rine zamu kwete yekufananidza chimiro chadzo akangoburitsa kamera yacho chete nyangwe ndisiri ini ndabva zikomana zvangu zvidiki zvokufudza kuti tarirai picture vanongokuudzai vega ndisipo zvana zvidiki zvangu zvakadomirira kuti mombe dzinouya chete ndo nyau iripo effect yatawana ndeyekuti kurima hatina chepiri dzina mazamu chetatu 6 dzese ihadzi 1 chimhuri chito chikono ihadzi dzina mazamu dzotobereka izvi kuri konzi mune masimba kuriko kunzi mune masimba baba nderipi danho ramunofunga kuti rinofanira kutorwa nemapurisa kana kuti nevakuru vemapurisa kuti nyaya yenyu mwana mufaro nekuti pamusoro payo kuti muti chero ndichizonzi ndashaya mombe dzangu kana ndadii asi zvikanzwai ndinenge ndadzikama mwoyo wangu ndezvipi ndapa matano amunoda kunzi ndimi mune masimba maida kuti chitwe sei ini zvandaifungidzira somunhu akaisawo kumutemo ndinovimbawo nomutemo mutemo unozvigona ngazvirege kuita sezvine pamwe pazviri kukaminira nokuti handifungidziri kuti ingava nyaya inorema yekuti vazooremegwa nhasi ivo vachimboona mbavha dzinopasa vachinobata vakonewa mbavha yazvinturukisa igokonekama kubatwawo ndaikumbira hurumende vanoshanda vemutemo ngavataite mukomana burisa hazvimbotori zuva izvo mani handina kumboiti hangu mupurisa asi kuti pane nzira dzakawanda dzekuti mukomana wayo abakwa burise nhamba haasiye the last born yezimbabwe ngaaburise mapika awo chete handinei naye handina zvandoda kwaari ende handizivi kuti chaagwa nini chii
gavhmendi haingaremegwi naizvozvo mapurisa asadaro kunyanya wakuru wamapurisa inyaya yasingambonoviri zuva mani nyaya ikandakaitarira hangu andamboita chipurisa asi is very simple munhu akavara tende anobhuka zvaho ipapai urombo hwangu ndoda kuti hurumende ngaitore mukomana uya atipe mapikiteti basi chete ndenda towana nguzaka ende zhira dzokuti abakwe kupikita kwaanoita aiwa foni haingambotadzwa ngozhira inobatwa inima asi kuti ndinokona kuti pane pandiri kukundiwa semunhu akazera chete. Ndodzoka kwamuri mukoma tichipedzisa imimi mukunzi mune simba rekutonga ndeupi mutongo kana ndezvipi zvamunongofunzira kuti zvingaitwe kuti tisvike pane ng'ombe? Hai, ndoona kusvika pane ng'ombe kutongomanikidza iye kansela kuti iye chete angutongobudisa umbono kuti handingatomboti kuti disoreti kana kuti tichimonereka nokuti iye mapinduriro aakazoite kuti handichakupi muda kumanyisa ende mogona kuzonoita violence nemunhu akandisendera mapixel aiwa zvotoratidza kuti iye ndiye anotoziva pane ng'ombe handizi kuti kana chacho chechinyanyo chacho chari kugwa aiwa handichioni kuti ndechipi handitooni kuti papi. Hello. Handi munoda kurekodha ko yenyu? Yes, ndiri mutori wenhau sezvandataura. Tati munoda kurekodha ko yenyu? Ndiri mutori wenhau, ndobasa rangu. Ndoziva sei kuti muri mutori wenhau? Ndakuudzai pakutanga kuti ndiri mutori wenhau. Ichinzi chii media yenyu? JCTV Africa Netline Media TV. Right, indogara kuward 11 GOKWE North. Munouya ikoko motora nhau dzenyu. Taikwanisa kutaura pano pafoni because ini ndiri kuHarare. Pafoni handikwanisi kutaura nyaya yenyu yamuri kutaura iri before the court, saka handikwanisi kutaura nemu pafoni. Okay, yakaendeswa kukoti ripi? Ina handisi ndakauya nenyaya yakabvunzai vakaendesa nyaya kukoti. No, inini ndaiti kubvunza kuti iri kukoti ipi, saka kana muchiti iri before the court iri kukoti ipi? Bvunzai vakakupai nyaya yacho. Wait, ini vakangotiudza kuti makango withhold information yavari kupa. Ndozvandati tichibvunzai vakakuudzai vanoziva kukoti kwavakaenda. Havana mbotaura kuti vakaenda kukoti. Ndoda kunzobva kwamuri side renyu kuti imimi nyaya iyi muri kuiziva here? Handitauri nyaya iri before koti pafoni. Nei madaro kansela toda kubvunza kuti muri kuiziva here? Ndomubvunza kuti ungoda. Ndati nyaya iri kukoti, handitauri nyaya iri kukoti. Bvunzai vakauya nenyaya yacho iyoyo. Kana kuti nyorai itai zvokunyora zvamunoda kuziva moita zvokunyora. Namba dzangu ndidzodzo. WhatsApp. Ndoda riteni zvipi ndapo matana munodai kunzi dhimi mune masimba maida kuti zviitwe sei? Ini zvandaifungidzira semunhu akaisawo kumutemo ndinovimbawo nomutemo. Mutemo unozvigona, ngazvirege kuita sezvine pamwe pazviri kukamunira, nokuti handifungidziri kuti ingava nyaya inorema yekuti vazooremegwa nhasi ivo vachimboona mbavha dzinopasa vachinobata vakona mbavha yazvinturukisa igokonekama kubatwawo. Ndaikumbira hurumende vanoshanda vemutemo ngavataite mukomana burisa. Hazvimbotori zuva izvo mani, handinamboita hangu mupurisa, asi kuti pane nzira dzakawanda dzokuti mukomana uyo abakwa aburitse nhamba asiye the last born yeZimbabwe ngaaburitse mapikawo chete. Handinei naye, handina zvandoda kwaari ende handizi kuti chaagwa nini chii. Gavhmendi haingaremegwi naizvozvo mapurisa asadaro kunyanya wakuru wamapurisa inyaya yasingambonoviri zuva mani nyaya ikandakaitarira hangu handamboita chipurisa asi is very simple. Munhu akavara tende anobhuka zvaho ipapai urombo hwangu ndoda kuti hurumende ngaitore mukomana uya atipe mapikiteti basi chete ndenda towana nguzaka ende zhira dzokuti abakwe kupikita kwaanoita aiwa foni haingambotadzwa ngozhira inobatwa inima. Asi kuti ndinokona kuti pane pandiri kukundiwa semunhu akazera chete. Ndodzoka kwamuri mukoma tichipedzisa imimi mukunzi mune simba rekutonga
ndeupi mutongo kana ndezvipi zvamunongofungidzira kuti zvingaitwe kuti tisvike pane ng'ombe? Hai, ndoona kusvika pane ng'ombe kutongomanikidza iye kansela kuti iye chete angotongobudisa umbo nokuti handingatomboti kuti tisoreti kana kuti tichimonereka nokuti iye mapinduriro aakazoita kuti handichakupi moda kumanyisa ende mogona kuzonoita violence nemunhu akandisendera mapixel aiwa zvotoratidza kuti iye ndiye anotoziva pane ng'ombe. Handizi kuti kana chacho chechinyanyo chacho chaari kugwa aiwa handichiona kuti ndechipi handitoona kuti papi chapo paari kutadza kuti atipe mapixel mombe. Alright. Temperature. Alright, saka tichipedzisana right. Ndandauya kwamuri tichiti tichipedzisa, pane zvimwe here zvandisina kukubvunzai pamusoro penyaya iyi zvamunoda kuti mhuri yeZimbabwe izive ikubatsirei padambudziko ramunaro? Ndotanga kwamuri. Ndingangoti zvati zvandingangowedzera hapana mhuri yeZimbabwe, asi kuti isu takatofara kuti semumiririri aiwa dambudziko redu aiwa tazorodzwa. Ndofunga baba vanove kansela vatizorodza, asi izvotiita izvo mhuri yeZimbabwe ndodoshayiwa. Handizivi kana kuti iwo chava kuzvidza kana kuti kupimawo kwatiri, hatichazivi kuti chave chii. Semumiririri handina fungidzira kuti ndo mabasa aangagona kuti aite iye semumiririri kana chiro zvinotaurwa nehurumende. Sakansela ndo ground level yatototanga kuziva kuti aiwa ava ndo vachengetedzi vedu vemutemo, asi vanove ndivo vachengetedzi vemutemo. Tarirawo mhuri yeZimbabwe zvotiita tatambudzika izvo, tatambudzika. Mombe 7 hatitorina kana kuti kurima kana chikafu chacho hatina. Ndo panotowe nebhengi rezvizukuru zvamunoona zvababa vari pazaidha ndodogogodera, ndo panoto nestart yekuti ndo patairarama napo. Hapana pamwe ndikati pandingagona kuti ndichitirarame napo. Hatisi kumabasa, hatisevenzi isu, todoita mabasa emaoko ekurima. Pamunoona chinoto chimiro chinoshedzerwa kana nemukuru wenyika chaiye, asi takaurawa isi mhuri yeZimbabwe, ndo patairarama napo apa. Right. Baba, mashoko enyu kupedzisira? Mashoko angu okupedzisira ndekuti ndaikumbirawo kuti kana mutemo usiri wokuti wangu ukasova nesimba napakumukurumidzira zvaari iye. So ndoona kuti munhu akarisa kuti dei andihwina kuuraya, ndindoziona yavapo ihondo yekuti dei ndavauraya baba. Ndo nyaya ndiri kuona iri kuitika. Ndigere munzimboka une vechidiki vanoratidza kuti unoshanda navo, asi kumapurisa vanoti hatishandi nekuti kwayo, asi ini ndinoziona muarea. Kana yainobuda kana kuti akangobudisa mapictures ichabudisa vanhu vakawanda vechidiki vaanodoshanda navo. Irumari yandowana zvangu nogara kwangu apa ndakusvira upenyu hwangu chero usiku. Ndotoona kuti pane something chaari kuda kuita kweupenyu hwangu, ndakusvira upenyu. Right. Ndiyo nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe, kune vakasununguka kubata mhuri iyi kunovabatsira kuti nyaya yavo iende mberi kana kuti vabatsirwe. Namba ndidzo dziri pascreen, vabate vabatsire. Vari kunzvimbo yekwakuwirirana kunonzi kwamabani, Ward 11 vari mhuri yekwa
Sunday Pikita. Kwapikita. Kana kuti mawere is common. Alright. Kwamawere vari kunetseka. Vari kuda kubatsirwa pamusoro penyaya yemombe dzavo dzavakashaya. Saka kubva kwandirini koma Jethro Canaan Mutero ndiri kuno kunzvimbo yekugokwe tiri kuti tibatsire mhuri yeZimbabwe kuti mhuri iyi iwane rudekaro nekuafonera panhamba dziri pascreen kana muripo munoziva kuti nyaya dzemombe dzinogadziswa sei tibatei zvakare kana muchinge mune ruyamuro rwamunokwanisa kupa mhuri yeZimbabwe. Tatenda ndini tosangana pamaprogramu anotevera.